zvakaitika. Chenai kushaika kwakaita zvakatondirwadzawo ende zvinorwadza nanhasi zvichiri kundirwadza. Asi kuti mhuri yeZimbabwe ndauya kuti ndikuudzei kuti inini ndakazvimiririra ndinopa mhosva kune vabereki vedu vabereki vangu nachenai nekuti vakaudziwa mari yavakaudziwa nagogo kuti vabhadhare chenai akwanise kuroyonorwa handi vakatadza kupa gogo mari iyoyo handi vaka ivo mari iyoyo yavaifuta kupa gogo vakaitora vakaenda nayo kune dzimwe n'anga handi kuna nasekuru tasvu kuna nani but vatadza kupa munhu anokwanisa wacho kuroyonora sezvo ari iye akaroya ivo vakutora mari iyoyo vakuenda nayo kunopa vana sekuru tasvu vana sekuru tasvu kwava kukonewavo handi saka neimwe nyaya neimwe nerimwe side vabereki vedu ndo vakaita vakakonzeresa kuti zvinhu zviitikewo izvi because mai Sasha havanawo mhosva pakuti munhu anga arwadzisiwa and aka ukarwadzisiwa chaiko chaiko kufunga kunoita unofunga zvinhu zviri padhuze dhuze dai hauzofungira mangwana unongofunga zvinhu zviri padhuze kudai so e vakarwadziwa vakakasika kutora decision saka musasvora mai Sasha kana kusvora ani apa munhu watongofanirwa kusvorwa vabereki vedu because shuwa vakashaiwa mari yekupa gogo but yekuenda kwasekuru tasvu vakaiwana vanhu ngatibatei masaidi ese enyaya and tisabata side one chero ngozi yamuri kutaura kuti mai Sasha vane ngozi hapana ngozi pakadai ndini ndataura sabhuti vake ini hapana ngozi ndiri kurwadziwa chaiko chaiko namai nezvakaitwa namai Sasha ndi but hapana ngozi munhu wandiri kutoti ngozi yacho ikamuka inange ndibaba baba vakapiwa mari kuredhiyo vakaenda vakapiwa mari vakakumbira vanhu vakadhoneta mari baba vakarowa yese mari kuti vakatadza kubudisa mari yaingodiwa nagugu mamoyo kuti chenai awanikwa achinorarama but nerimwe saidi futi anguva yamwari kana yatonga yakwana hama dzangu hapana munhu anokwanisa kuimisa tingataura but haa nguva yamwari kana yakwana munhu anokwanisa kuimisa hapana inguva yamwari yanga yakwana yachenai because mari yaivapo yekuti gogo vapiwe mari varoyonore and mari yaidiwa ishoma but vana baba vakadi vakatadza kuibudisa saka ngatibatei masaidi ese kwete kubata divi hwani renyaya ya betserekai but mudzidze kunze uko musatorawo varume vevanhu because murume akange atanga kuhura pamba hachawanikwa achinowanikwa achinomiramira sababa responsibility anenge akumaisa kugirlfriend saka zvinhu zvinorwadzawo vana mama vedu vari mudzimba saka please ngatisatorai varume vevanhu unogona kuva second kuteera chinai Ndizvo ka mhuri yeZimbabwe zvatiri kunzwa nemukomana uyu ari kutaura kuti iye ihanzvadzi yemushakabvu Chenai achisimbisa kuti kwete Chenai akauraiwa nana baba vedu ndivo vakadya mari yakanga yarezwa pashow yaTilda. Asi mukutaura kwevamwe vari kuti izvo pashow yaTilda yakaitwa iya iya pakabuda mari inongokwana kuita iyo 25 dollars chete chete ndokutaura kuri kuita vamwe. Asi zve kuri kunzi pane mari dzakawanda dzakabuda dzainge dzichitorwa nababa vemushakabvu vakazotadza kuenda uko kwakanga kwakaroyiwa mwana wavo. Saka tichitarisa mucomment section vamwe vari kuti aiwa hakuna zvakadaro uyu mukomana haasi hanzvadzi yachenai nekuti kwakataurwa kuchinzi e, baba vachenai vanongori nevana vasikana chete chete uyu haasiye hanzvadzi yachenai uyu mukomana wekubikira or mukomana ari kuita inonzi damage control pachirungu Saka mubvunzo wangu ndewekuti zviri kumbofamba sei? Iye zvino izvi tiri kuona kuti mai Sasha vakutaura kuti kwete e, gogo havana basa ravakaita vakatonditsotsawo mari uyezve vanhu vandiri kurifeya kwavari e, vari kutochema chema kuti gogo havana zvavari kuita chaizvo chaizvo. Saka takunetseka kuzikava kuti zvii zviri kumboitika panyaya iyi e, gogo vari kuedza kubhadhara vanhu here kuita damage control kana kuti e, mai sasha vari kutaura chokwadi kana kuti mai sasha vavingwa nezviya zvakataurwa parufu paya kuchinzi enda unozvirwira, enda unozvirwira. E, mubvunzo wangu kumhuri yeZimbabwe, munoionawo sei nyaya iyi? E, kana mune zvamunenge muchiziva tiudzei pacomment section uyezve kana mune imwewo nyaya yamuri kuziva or divi ramuri kuziva tibateiwo panhamba dziri pascreen mutipire tikwanise kuzivisawo ruzhinji rweZimbabwe runenge ruri mudima panyaya iyi. Tatenda tosangana pamavhidhiyo anoteera tichiti rambai muchiteera pano pachivhitivhiti paJCTV Africa tosangana e, mobva masiyawo subscribe nelike.